Boy. Zamira sei. Anzi komsketu. Zvopera mushe. Ah, pari kakaipa kasketa. Onde uti hembe sere Tsvina. Saka mune muchiprotecta hembe ipi. Uno kuchiprotecta trouser. Kuti risete Tsvina. Saka wakabira. Wakabirana. Wakanonga? Kaka nditozoona kuti trouser ringarapera. Tone. Sapa ngochiprotecta kupera kwarinenge raita. Oraiti yobva wazoti skate pamusoro. Bati kumberi, kumberi. Kakaipa ka. Tombopira toners dzakadai handika. Aende toners una. Naka iwo wakapisa smart ka. Unozi chi? Apa unoita mari nako unozi. Chimbo ndipasa kakasketa. Saa 2022 makairongerei. Matanga nopfeka masketi. Ndakamboona kuti organize program yewo. Yechi? Yewo dziri kuda kuona maclean mabhobho zvimwe zvazvirimo zvakuritswa. Saka pauda ukete kunzi kuitwa sei. Saka ndangonzwa chimotaura kuti very hopeful kuti isusu hukuidza dzirare tichingoripo. Tikati isusu tichida security yekuti nekuti munhu roja rinogara kuseri kwedu runoitawo zvemakemikals. Mungakutosorana harizouraya huku here nemakemikali. Saka huku dzaidzichinge isusu huku haadzikite bhozi hapana munhu anoda kuuraya zvinhu zvevanhu. Semamiriro atakaita zvekene anticipate kuti want to kill each other. But kana pangoita kunge pamwe maakurwisana ndo panongotanga ngoteyana wese. Manje bato rako uri kuzere kuti wakupfeka masketi. Zvebato tikadawo zvimbobva totozobudisa. Apati handione chigaro here. Sketi yekuti zingoti sketi ndakapfeka ine mawani. Unongochimakisa bato izi. Aiwa isi hatina basa. Ndakutaura zvarimboita isi yanoti kuti Batman. Pamwe ndo zvamakuita. We are operating in constitution basis. If we are. Although sometimes here and there people get off the constitution, but not me. I'm only giving the effective life. But apa rukumakisa bato. Ayo ndo zvimakisa. Because wauroresa pressure is not gonna hurt. Because ngoti zvidzima Batman. Ndo zitoripo. Handisi maBatman. Ndo gara kuti pangadzima Batman. Handisi maBatman. Pamakuru akuakutera. Ausikuru akuakutera here because itaka mazhiri kuti avataura kuti hanzi vada kubaya bhauro timbona kuita. Aiwa gauro ringapuwe munhu akapfeka sketi. Tingape munhu akapfeka sketi mari. Sketi yangu. Munhu akapfeka sketi anopuwa mari yei? Iwe uchida unoburitsoka mari. Unguti Mr. Apa itode home izvo. Ino home hamutone makii. Nenge mari futi. Ungatanzi hapana mari. Mari irimo. Tone maHughes here. Mabondi. Apa wamakisa bato. Iwe ndotozvimakisa. Makisa bato. Pafeya chepo che. Pamwe yesu tine problem ne but ndazoona wakapfeka sketi kana kati aiwa ingadai pambasina zvesketi izvi pamwe hata because hey pamwe wakuru wako akutera boy inobude re ibude pafeya chepo che.